vagere kumusoro kudenga kuti tinamate mukati mezuva ranhasi, zuva rakapereterwa nemudzimu unoera kuti zuva reFriday. Sekuti izwi mudzimu richiuya panyika pano raiti ndiri mutsvagi wechakanaka kuti pasi rino rigweta sekudenga. Saka ndiro izwi mudzimu raitaura richiti, ndimi panyika pano munoverenga mazuva kuti muvhuro chipiri chitatu nechina, asi kumusoro kudenga kune zuva rinonzi Friday. Saka ndinotenda vagere muzuva reFriday muzuva ranhasi, sekuti mweya mutsvene wakati stay Friday, every day is Friday. Rivaro kwamore. Amen. Haleluya. Amen. Mweya mutsvene waiti vanhu vanoramba vagere panyika pano, mweya mutsvene wakati ndinoti kaziwai vatsvene, sekuti emi makashonga nguo chena mugere panyika pano. Iyi nguo chena ndo yakanzi mufuka wafa, sekutaura kwanga kuchiita vatauri vandiri kutsika tsoka dzavo vachidzokorora mazwi emudzimu unoera. Ndo mweya mutsvene waitaura uchiti ndinoti kaziwai vatsvene panyika pano, sekuti makashonga iyi nguo chena muchiri panyika. Iyi nguo iyi ndo yakanzi yakashongwa nevagere kumusoro kudenga, vakadziwana nhaka vakanzi havana zoro rekunamata. Ruvaro kwamore. Amen. Haleluya. Saka mweya mutsvene waitaura uchiti ndinoti kaziwai nekuti ndinokuonai makashonga nguo chena, makabvuma kutevera mbiri huru yakababa Johani naEmanuero panyika pano. Saka mweya mutsvene waiti ndinoti kaziwai iyemi makafa muzvivi. Saka mweya mutsvene wairamba kuti vanhu vataure panyika pano vachiti tinotadza nekuti tiri nyama pasi. Ruvaro kwamore. Amen. Haleluya. Amen. Mweya mutsvene waiti makatangirwa netsananguro nababa Johani. Umaitirurame kuna Baba, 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 kuna Baba, umaitirurame kuna Baba, warambe waveshumba kuna Baba, waveshumba kuna Baba, warambe waveshumba kuna Baba, warambe waveshumba kuna Baba, waveshumba kuna Baba, warambe waveshumba kuna Baba, warambe waveshumba kuna Baba, kuna Baba, waveshumba kuna Baba, Hosana, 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 Hosana. Amen. Haleluya. Ruvaro kwamore. Ndinotenda kuna baba vaimba kutsina chete kumazwa akatarwa nemudzimu unoera. Baba Johani vakatitangira netsananguro vachiti bvumai tirurame kuna Baba, sekuti vaiti wabvuma anenge atopona. Saka vanhu vatema vari kunzi vagare nekuyera pakati pemazuva ose, sekuti mweya mutsvene wakati munondinyengetedza nei panyika pano. Mweya mutsvene wati munondinyengetedza nekururama, sekuti mweya mutsvene wakati chipo chekutanga kunamata, chipo chechipiri kururama, chipo chechitatu tinoenda kuzororo. Sekuti mweya mutsvene waiti yeni ndatumwa nabage rekumusoro kudenga kuti ndikunongedzerei musha weparadhaisi. Mweya mutsvene waitaura chiti maitaura muchiti kune zororo kunoenda mwedu kana chinge taparara. Mweya mutsvene wakati ndinotaura paradhaisi, sekuti ndakatumwa kusika vanhu vanofa vachienda kudenga. Mweya mutsvene waiti baba agere kumusoro kudenga ari kuramba, zunde raAbhurahama mambo riri kuramba, sekuti baba Abhurahama ndo vakachema munamato wekuti vanhu vatema vafe vachiwana nhaka. Sekuti waichema uchiti, mweya mutsvene wakaimba uchiti, Abhurahama wakabvunza kuna baba, seiko ndudziye mutema aina nhaka, seiko ndudziye mutema aina nhaka,
Abhurama wakabvunza kuna baba, seiko ndudzi yemutema aina nhaka, seiko ndudzi yemutema aina nhaka. Abhurama wakabvunza kuna baba, seiko ndudzi yemutema aina nhaka, seiko ndudzi yemutema aina nhaka. Amen. Amen. Zvose kuimba kwaita Mweya Mutsvene. Ukati kana ndichitaura Abhurahama ndinotaura mudzi wechinamato, kana ndichitaura Abhurahama ndinotaura tateguru wevanhu vatema, sekuti emi vanhu vatema hamuna kuziva kuti mune umambo hwamuinahwo. Mweya Mutsvene waitaura uchiti emi vanhu vatema munoramba umambo hwenyu muchida umambo hwevachena, sekuti vakanzi vane uchenjeri pasi pezuva vakauya chete kukupesanisai nechakanaka, vakauya chete kukupesanisai nemudzimu unoera, musika vanhu waikurukura pakati penyu. Ndo Mweya Mutsvene waitaura uchiti munyika muno chete ndo maiva nemiti yaitaura riri izwi rake Mwari, ndo maiva nemabwe aitaura. Vakuru vedu vaenda kunoteerera kana vakuda kunzwa kuti Mwari wedu ari kuti vaenda vonoteerera vopangwa mazano. Saka Mweya Mutsvene uri kutaura uchiti ndauya zvakare ndini chipanga mazano, ndakambopanga vakuru venyu kumarimwe zuro vasati vavaraidzwa nenyika ino. Ruvaro kwamuri. Amen. Haleluya. Amen. Saka Mweya Mutsvene waiperetsera basa rakanaka, waitaura uchiti emana baba nana amai igorokoto guru kunamata muchigere panyika pano, sekuti munonzi emi muri panyika pano mushongedzwe mapapiro ekupa muchienda kudenga. Asi wakataura ukati hamugoni kuenda kudenga rababa kana musina kuyera, kana musina kururama hamugoni kuenda kudenga rababa kana musina kusangana neJorodhani. Ruvaro kwamuri. Amen. Haleluya. Amen. Saka munhu ainzi munhu atendere kuti abhabhatidzwa achigere panyika pano, kana munhu achinge abhabhatidzwa agere panyika pano, zvareva kuti kubhabhatidzwa tinenge tichinzi kufa muzvivi tichibarwa patsva, tinenge tichinzi kusangana nerumuko. Varo kwamuri. Amen. Haleluya. Amen. Saka Mweya Mutsvene waiperetsera basa rakanaka uchidzorera ushe hwevanhu vatema. Waitaura uchiti ema hamuzivi, varungu vakauya vakakubvutirai uchenjeri hwenyu, vakauya vakakudzivaidzai panyika pano. Ndiro zimudzimu rimwe zuva tanamata tiri pakati pezambara, rakatora mupukucha warakatora, pakabuda murume akabuda ipapo, ndiye sayeso mambo akabuda ari munhu mutema. Zvikanzi saka Mwari ari kumusoro kudenga murudziro. Varo kwamuri. Amen. Haleluya. Amen. Mweya Mutsvene waitaura uchiti vanhu vatema havana rutendo naMwari wavo. Vanhu vatema havagoni kuzvipira kubasa remudzimu unoera. Vanhu vatema havagoni kutenda kuti Mwari ari kumusoro kudenga ndiye ane zvese. Varo kwamuri. Amen. Haleluya. Ndo Mweya Mutsvene waitaura uchiti nemo mukati menyika ino mune zviteuro zvakavakwa nemudzimu unoera, zvaiva chete zvekuti vanhu vatema vadzorerwa ushe hwavo, zvaiva chete zvekuti vanhu vatema vamukire vapepukire munamato, vazive kuti kune rwendo rwekudiva nabagere kumusoro kudenga kuti tigofamba tigosvika. Ruvaro kwamuri. Amen. Haleluya. Amen. Saka Jerusalema, Jerusalema, ndakauya naro Jerusalema, Jerusalema, ndakauya naro Jerusalema, ye Jerusalema, ye ndakauya naro Jerusalema, Jerusalema, ndakauya naro Jerusalema. Amen. ruvaro kwamuri. Amen we. Haleluya. Ndinotenda kumuparidzi wakanaka ari kuparidza mazwi emudzimu unoera, ari kuriparidza zita rake Jesu. Ndiye waitaura ndakauya naro Jerusarema. Saka nemo muJerusarema muzere kutaura, muJerusarema muzere basa rakanaka, mune ushe neumambo. Uri kunzi vanhu vatema hamuzivi umambo hwamuinahwo. Saka iyemi dai maiziva, ndo Mweya Mutsvene wakaimba uchiti dai mairangarira maizokanganwa,
sekuti ndiye Mwari umwe chete yeye akataura tisati tasumuka kuenda mukati menyika yamacheke. Denda rakanga risati rauya ratambudza vanhu nhasi. Wakati ndanzi nababa ndinokupai muchiso sekuti pane chandaona. Rufaro kwamuri. Haleluya. Waiti vanhu pakati pekunge vapuhwa muchiso uyoyo, vanhu vanenge vagadzwa umambo, vanhu vanenge vapuhwa rupawo rwokunzi kana vachinge vaparara, sekuti Mweya Mutsvene waitaura uchiti nayo kana muchinge manamata makudza Mwari agere kumusoro kudenga, pane kodhi yamunopuhwa pauma. Vareva kuti kana uchinge waparara uchisvika pasuo guru pana Mambo Pita, vanobva vakuziva wakafa uchitevera Yesu mambo. Naiko kupinda kwako kudenga hakutambudzi, sekuti unenge uri wehusha, unenge uri weumambo. Haleluya. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Uyu Mwari watakagara nababa namai ndiye Mwari anosvinudza kana mapofu, ndiye Mwari anosumudza zvirema, ndiye Mwari anosandura mwana musikana kuita mukomana, ndiye Mwari anopa vasina vana, ndiye Mwari anopa vasina dzimba. Saka ndiye Mwari weumambo, ndiye Mwari weushe. Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye kanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye kanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye kanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye mzazokanga, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, ndiye mzazokanga, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, ndiye mzazokanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, ndiye mzazokanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, ndiye Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, Yesu ndiye mzazokanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, ndiye mzazokanganwa, Yesu ndiye mambo mzazokanganwa, ndiye Rufaro kwamuri. Ameni. Haleluya. Ameni. Ndinotenda musazokanganwa kuti Jesu ndiye mambo. Zivai chete kuti pakati pekuomerwa, pakati pekusununguka, pakati pekufara, pakati pekusuwa, zivai kuti Jesu ndiye mambo. Zivai kuti anenge aripo pakati penyu. Ndiye wakataura ndinenge ndinemi. Ndiye wakataura ukati ndiri makanika wenyika ino. Wakataura ukati hazvinditoreri mwaka kuti ndikanike nyika yenyu, hazvinditoreri mwaka kuti ndiigadzire, asi wakati tangai chete mandinyengetedza. Ndiye waitaura munondinyengetedza nekuyera, munondinyengetedza nekugara pamunamato. Ndiye waitaura uchiti eni mwaka nemazuva ndichikurukura, asi ndiri kutsvaga nezera pakati penyu rekubata mazwa ndiri kutaura, sekuti zvakawanda zvakataurwa nemudzimu unoera, uchiti kana zvichinge zvaitika muzouya mondibvunza, asi hapana akaenda kunobvunza Mweya Mutsvene kuti ko nhai shezva zvavakika mati toitei. Rufaro kwamuri. Ameni. Haleluya. Saka Mweya Mutsvene waitsvaga vane zera
ndiwo mweya mutsvene wataura uchiti emi vanhu vari kumasowe, dai nyika yese yaiziva kuti kusvika payasvika iyi ndimi vanhu vekumasowe vauya mukarohwa. Rufaro kwamuri. Hareruya. Wachatambudza nhasi pakati pendaza iri kunamata ndechekuti vari panapa nevari papapo vanenge vachinamata asi vanenge vakafuratirana makodzi, vanenge vakapanana makodzi, naye vanenge vachiimba kudzai Gabhurieri vakafuratirawo, ava vachiimba kudzai Gabhurieri vakafuratirawo ava, asi vanenge vachikudza Gabhurieri mumwe chete ari kumusoro kudenga. Saka mweya mutsvene wataura kuti mana banana amai hamuzivi zvakaita denga nekuti denga idare. Rufaro kwamuri. Amen. Hareruya. Waitaura uchidzima nhau yemasangano, nhau yeuzoto. Waitaura kuti baba Johani zvavakataura kuti ndaona pasi rose ratakafudza mombe havaireva kuti uzoto, asi vaitaura basa rakanaka. Vaitaura kuti Afrika ndaiona yanamata. Rufaro kwamuri. Amen. Hareruya. Saka ndo mweya mutsvene wataura basa rakanaka. Waitaura kuti ndinonyaradza kana masvikiro ezwi, kana masvikiro enyika ndinoanyaradza. Waitaura kuti naye akatumwa ndiye anoziva zvaakatumwa, sekuti waitaura kuti chero ukatumwa kumashops unenge watumwa, ukanzi ndatenga shuga unenge watumwa, asi unogona kudzoka usina. Asi akatumwa nezwi raMwari agere kumusoro kudenga, kana achinge atumwa akashaya chaatumwa anochigadzira akauya nacho. Rufaro kwamuri. Amen. Hareruya. Ndinotenda ndotira baba Johani mutembedzanwa. Hareruya. Wani vaunganidze vanamate, vanamate vaunganidze, vaunganidze vanamate, vanamate vaunganidze vanamate. Baba Johani vaunganidze vanamate, Baba Johani vaunganidze vanamate, vaunganidze Johani vaunganidze vanamate, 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 vanamate, vaunganidze vanamate. Johani vaunganidze vanamate, vaunganidze vanamate, vaunganidze vanamate, vanamate, vaunganidze, vaunganidze vanamate, vaunganidze vanamate, vaunganidze vanamate, vaunganidze vanamate, vaunganidze vanamate, vaunganidze vanamate.